Yeah, the voice, Kadoma. Welcome to the Spanner Podcast Show, the biggest podcast in Kadoma, the voice of people. Mushonga we stress. Follow to our podcast. Nepe nyuro yevanu. Makadi muri Zimbabwe kusangana zvekare kwatiri kuita pano pa The Spanner Podcast Show apo pandinokupai nyaya dzakasiyana siyana dziri kuitika makona mana ese enyika. Kuenderera mberi kwatiri kuita nenyaya yaLove More Majarada uyo akauraya hambwe vake naTsano mugore ra2002 nenyaya yekuti musikana waida kuroora anga akaita zvekuzvarirwa akarodzwa kune umwe munhu achiri mwana mudiki. Saka iye paakazozviziva akatsamwa kusvika pakuzovauraya nebanga akavacheka vese vari vaviri. Hambuya akatoita vekudambura musoro ukatodonha pasi. Tsano akazoita zvekungovabaya nechekumusana vakafa. Akazotongwa kondemu inoreva kuti aifana kuzouraiwa asi nekuchinja kunoita zvinhu akazoenda mulife in jail nekugara ndobva azobuda. Vari kufambirana neni vari kuziva patakasira. Episode yanga ari mujeri yaya aijamba achisirira zvimwe zvinhu. Iko zvino akazobuda apanze akasunungurwa mugore rapfuura kunana November December ikoko pakabuditswa vasungwa paipai ndo paakabuda. Saka iko zvinezvi akunyatso kuchitsanangura matangiro azvakaita kusvika maperero azvakaita kusvika achizosungwa achigara mujeri nemakore agara mujeri kusvika achizobuditswa pari nhasi. Aiwa ngatipinde muvidhio ndisakupedzere nguva tibva tangozvinzwira kubva kumuridzi. Right, ndoitwa Love More Majarada. Ndinobva kuGokwe. Zvakaitika ndezvekuti 2002 ndo pakaitika mhosva iyi. Ini ndandiridzika mutanda ndo ranga riri basa rangu. Ndaita zvekugaura varoyi. Saka zvakaitika ndezvekuti inini ndande vakadzi 2. Ndaida kuita mukadzi wechi3. Saka wechi3 uyu anga akazvarigwa. Saka kuzvarigwa ukuthi vanenge vakati vakarodza kune umwe munhu ari mudiki. Vobva vati mozoroora mwana wangu. Munhu yobva atenga kungoroora. Right. Saka musikana uya akabva andida paipai indakatangawo kuita zvandaiitawo ndichibvisa mari ndichitengesa mombe semunhu anga aritsika mutanda. Saka ndichidaro saizvo pakazoita umwe musikana aitamba nemusikana wangu uya. Ndiye akazoti iwo Majarada unozviti uritsika mutanda. Ndikati iwo mufana haundihlisei. Kana uchizviti ndozviti taura zvakanaka. Ukaiwa chaita kuti nditaure ndichidaro ndechekuti iwe hauoni zvimwe zvinhu zvakavanzika. Ndikati zvakaita sezvipi. Ukaiwe musikana uyu mimba yaanaye ndeyani. Ndikati iwe ungandibvunze zvinhu zvandambokutsiura kuti ungandibvunze kuti musikana wangu wanga atove nemimba. Kasi yanga isiri yangu manje. Apa imaifunga ndei? Ini ndanisati ndatombosangana naye. Alright. Imaizvona kuti ane mimba. Yanga isati yakuoneka. Kasi uyu seshamwari yake. Aizviziva. Saka musikana uya aita akasangana neni manje utanga kuchema. Kukaipaipa anenge uchema paipai. Inyaya yekuti anenge achida kukudza chokwadi. Ndaiye anoda iwewe haadi mudhara uya uyu. Ndikati wo ndo pandakabva ndabvisa $100. Ndikati mfana enda unotenga drink. Ukai $100 yese. Ndikati ndo zvatinoita izvi. Musikana yakabva aenda. Saka zvakabva zvandibata. Saka ndakabva ndaenda kwandairapira zvangu. Ndaenda kwandairapira ndakazoenda kuna ambuya vangu vava. Ndichibva ndazosvika ndati muri sei kukati right. Ndati mangwana ndoda kunotengesa mombe dzangu. Saka ndoda kuti mumbonomwa doro. Saka pa ndo pandandafunga zvakashata manje. Ndo pandandavafungira zvakaipa manje. Vachibva kuti adeta toenda nhasi. Ndikati aiwa ndati mangwana. Mangwana akasvika kuma2 takabva taenda kudoro kuya kwavaida kuya naTsano vaya tabva taenda kudoro kuya ndanosvika ndati pana tezvarira papa naTsano ndikuroti vakashaika ndichibva ndatenga makreti vachibva vatenga kumwa doro. Ndichibva ndatenga futi rimwe vachibva vatenga kumwa doro. Ndichibva ndatenga rimwe vakati tadhakwa. Ndichibva ndataiwa hamusati madhakwa. Vachimwa doro kusvika vadhakwa. Ndichibva ndati kuma7 ndo pandakati ndakuda kuenda.
ambuya vaya vakati inda kuenda nemukwasha wangu ndopatakabva ndichibva ndatenga chikeria chachakazara shuga chichi mafulawa ndavapa vaibva vabata tiri kufamba semukwashawo unofamba uri kure naambuya ndiri mberi ndichifamba paya takabva tasvika pane rimwe zimbo tichangodarika pamagirosa kuma7 ndopadakamira vanhu vachifamba zvavo ndopadakamira murodhi ndikatika si munorodza mwana kangana saka ndakavadana nezita kukai ndozvavakangoita vakaramba vachifamba vachiuya ndichibva ndangovati kwi ndichibva ndavati makati kwichi ndakavabata panapa ndichibva ndabvisa chibakatwa reri mamagara mune bakatwa rebasa katsvimbo yai ndaranga riri roigara mutsvimbo ndichibva ndavacheka kucheka ndakucheka ka1 ibakata rocheka ka1 imi zviri easy kudaro bakata unocheka zvakaipa handimaona vachibva vadonha paya vadonha paya pakabva padarika umwe munhu aienda kwakuna fata anga auya pamagirosa ipapo munhu uya achisvika paipa yakatanga kuringaringa so achiringaringa so asati asvika ipapo kusvika padhuze nepakanangana nepaya munhu uya akatanga kurova speed kasi hapana chaanga aona hameno zvaingofila kuti aifila chii ipapo achibva aenda apambuya vakabva vatongodimbuka musoro vakabva vatofa paya saka album yevana vangu yanga iri muhomwe ndandakapfeka jini white yanga ine muno meblack nemateki yakabva yadonha ipapo hameno takadonha sei kuti yakavhurika sei zipi saka yadonha paya ini ndichibva ndati ndichibva ndaenda kwakuya kumba kwakwe ndakaenda kumba kwacho ndichibva ndanosvika kumba ndichibva ndaona musikana aripo vakatogara pamoto uka titambire vabva vanditambira paya ndavasvitsa chikeria chechi chikeria makazenge machitora ndakachitora saka ina handina kuona kuti chikeria charohwa nechi neropa chakazara ropa umu hamuna nyama mukati saka musikana uya mafulawa yanga ari mukati ayaya akarohwa neropa reri achibva anyorova saka musikana uya paakatambira mukicheni apinda mukicheni achibva adaiso mukati maimwe achibva aona ropa makazara ropa fulawa yatonyorova achibva adzoka paya semazuva ese kudhara aisiuya ogara pasaidi pangu isa chikumba chembudzi chaichi ogara apa uti maswera sei soko ndoti ndasera masera sei obva ati otora sadza ouya naro kana kuti ndoti handisi kuda musi uyo haana kudaro akabva adzoka paipa haana kuuya padhuze neni akabva aita sekuna tete avo achibva ati ko mati mama wasara kupi ndati handimuruziva kuti kwavayafata here ndokwavaenda kuroma u ukaiwo ndati ndokwavaenda musikana uyo akaramba ari uku ukaiwo akungonyumwanyumwawo hameno zvanga aona paya izvi ndakazozviziva ndaakutongwa manje akutaura ari kukoti kuti ndatozviona ndopaakadii paya ndopandakati ndaakuenda mazuva ese aitaitikana ndikati ndaakuenda taibuda tese tadarika padanga pavo obva aenda pafenzi yemudhara wacho kwaanga akazvarigwa ikoko saka tainda tichifara apa haana kuita musiwo izvozvo handimaona akabva angoti urai titoona namangwana chibva ndabuda paipa ndega ndichibva ndatofila kuti vanhu havanenge vanyumwa saka nyaya yakutoitika apa vachamhanya vobva vaenda kunoudza vanhu kuti hatitarisei mai kana kuti chichi variko here kuroma ndakabva ndati kugokwesenda tsano ndakazovarova time manje tsano vanga vakwirawo vaenda kugokwesenda ndoko vanga vaenda ndoko ndakazonovarovera tsano vangu vaya alright saka apa ngatite so ndofunga the rest of the story tikateerera behind bars nhasi tichateerera marundidziro amakaita nditwa alright kusungwa makazosungwa sei kusungwa ndakazotiza ndatiza inini ndakabva ndaenda kugokwesenda ndaenda kugokwesenda ndichibva ndaenda kumapfungautsi ndokwandaigara ndichibva ndasvika saka mukadzi wangu wandandinaye anga ane kamwana kadiki kamwana kadiki kai kachibva katanga kuchema zviya zvekuchema kuita semunhu aona zvimwe zvinhu mukadzi uyo achibva ati
achibva abva panze paanga ari achiuya aisuka achibva auya saka ndakavata pamubhedha ndakaita kuchinjika mubhedha kudai ndakabata kamwana kaya achipinda paipa inda andisina kuona uropa rere kuti rakazara mateki netrausi yai zvekutoti rimwe ranga richitove mubhutsu achibva ati ini kasi mauraya munhu ndati iwe inda uchiti ndauraya munhu ndakambouraya munhu here ukaiwa ropa ramuna rakawandisa here ndati kosei usina kuti kasi mauraya mbudzi sei wati kasi mauraya munhu kuka plus machemera ari kuita mwana andimaona mangwana makuseni ndaida kutiza manhero acho yayo kasi handina kukwanisa kutiza mangwana makuseni ndakabva ndaona kwakune masandana ndakabva ndaona sandana ichiti ichikwidza yakadai yabva yaenda kumusoro ichibva yanomira ndichibva ndaona mupurisa achibva auya satsika mutanda handitaimbobhema fodla dzedzera achibva ati fodya dzipi mbanje ndodzataimbobhema tichiita basa redu iroro achibva adzoka achibva auya paipa achibva asvika mupurisa wewe achibva ati muri seiko kule ndikati bo uka pane mufana watiri kutsvaka hamuna ufodya ndati handina handimaona achibva mupurisa wewe ndakabva ndaona umwe ari padark shop akamira akatarisa pamba paya ndati okay vanhu ava vanenge vari kuda kundibata ndichibva ndati ndiri kudzoka mai manje ndichamboenda pagokwesenda apa ini ndanda kutoenda kukwekwe ndichisvika kukwekwe ndati aiwa habakatokwanisa kubuda mukaenda ndakabuda ndikaenda havana mbondiita zvezve plus makore acho yayo vainditya zvisingaiti nenyaya ichitsika mutanda ichocho ndasvika kukwekwe ndikati no rega ndinde ukadoma ndaenda ukadoma ndikati ukadoma ndoenda kupi ndati ndakuenda kuingezi ndabva ndaenda kuingezi ndanosvika kuingezi kwakuya ndati rega ndinde kunjanja ndokwakune umwe mukadzi wangu ikoko kunjanja ikoko ndaenda kunjanja kwakumaware ndoko ndakaenda ndichibva ndanosvika kumaware ndichibva ndagara kuda ndakagarako 6 months ndini imoimo mumaware uko mapurisa achinditsvaka handimaona ndazobva ikoko hamene chakangondibvisawo ikoko ndabva ikoko ndadzoka ukadoma ndichisvika ukadoma ndakangosanganidzana nemunhu aipenga ndasvika munhu yanga ari mukorokoza ari kupenga achisungwa vabva uya naye pandiri nangodaiso ndadaiso abva aita zvakanaka ndikati ndoda vamutori nhingikini tsika mutanda tisive kutanga chaivo vana tsika mutanda haikona vana vaiko zvaishande zvaishanda taiputisa andimaona saka tete paya ndarapa munhu uye anaka ndachaja mombe 2 kukaitonotora kwanyoka kusanyatuku taenda kwaya zuva razosvika rekuenda kunotora mombe dzedzi taenda kwaya tanosvika toenda mhiri kwamunyati kwacho ndokuna sekuru vemukadzi watsano mwana wamai vaya saka tiri murodhi tichifamba ndiye vakomana vekunosunga mombe vayo kunotinha mombe vayo ndakaona munhu tichisangana naye achibva uko ndichibva ndaona kuti nyange muzimbabwe vanhu vachii vakafanana asi uyu mukadzi wemwana uya wamai vayo vandakauraya vaya handimaona iye mukadzi wanga andiona achibva afambawo akangoomesa gotsiwo ini ndakaomesa gotsi kwatiri kuenda kwasekuru vacho kwasekuru vemukadzi uyu ndokwatainotora mombe tichinosvika paipai kuka mombe hatisati dzauya kuma2 kuka moto dzotouya kuma6 saka imine makutouya mangwana plus isusu toda kubatsigwa panapa pane problem iripo apa havasi kuziva kuti munhu wavari kutaurira ndisekuru vaya vari kutsvakwa tete tasvika paipai ndakangotaura navo ndikati akana pasina mombe vakomana handei tichiyambuka munyati takayambuka munyati tichimanya taifamba netsoka tichiyambuka munyati tichimhanya tichibva tanosvika pambanei pa6 tayambuka patakazosungigwa manje tayambuka taenda tanosvika kumba nevakomana vaya vakomana vaenda ingova padoroka ndaingovatengera doro tasvika kuya tavata ini tichivata ndandava nepfungwa dzekuti munhu wandaona uyu ndaakusungwa inini makuseni ndoda kukwira zupuko ndobva ndadzokera ukadoma handimaona ndakuda kutiza asi tate ndakatadza kuzviita dzeti ndakapepuka kuma6 kwatoedza
kwaedza paipai vakomana vachibva vauya ndaida kutiza vakomana kuti mangwana makuseni vanouya vachiti handetotora totora mombe vakomana vaya vauya kukai sekuru handetotora mombe ndeta hande saka ini ndaida kungoenda navo tonosvika pamatakishopu paya ndobva ndati kuna munyata hatisi kuenda tozoenda mangwana ndozovanzvenga vakomana vaya vaya tiri murodhi tichifamba takaona vanhu vachibva uko vakawanda tichibva taona munhu achimhanya achipinda mudondo kandi munhu ari kumhanya ari kupinda mudondo ndiwe mwana wamai vaya vaya iyi kuru iri kuuya iyi iri kuuya kuzobata inini pandoine mapurisa aripo tichisangana nevanhu vaya murodhi vachibva kuti makadiko tindo makadiwo kukaikwanyoka kune doro here tikati ririko vanhu vaya vakabva vadarika vachidarika vanhu vaya vakanodzoka vadzoka vandiona kuti munhu watiri kuda uyu apa vaida kunondibatira uku vadzoka vanhu vaya vaya tanosvika paipai kukai uko vanga vachuna vanhu kuti aiwa munhu anofarira makasi ane mushonga wemakasi saka akasvika taurai kuti mumba umu muri kutambiwa makasi mune mari yakaipa ndishuwa ndozvavakataura vaiva vamwe vamhanya vakadai vatonosvika mberi kwedu vatotitangira haindaifamba kasitepiwo sasekuru kasatsika mutanda ndanisingafambi sitepi yekumhanya yai handimaona musa ndasvika paipai pachitakishopu chaichiya ndatengera wakomana wangu doro ndapinda mamuchii mune makasi meme ndawadzira mari ndati vanhu bhejai ndangokata negumbo rabuda kasi ndatora mari ndaisa umu imwe ndaisa umu ndaisa futi imwe 500 ndoe ndakazosungwa iripo ndakazoipiwa ndasungwa manje mari iyoyo tete ndakati ndichisumudza musoro ndichiona mwana uya wamai vaya vaya akabata zidombo akadai aida kungonditema ndakakotama kudai saka hamene chakangoti ndisumudze musoro so ndichibva ndaona ndichiona munhu akadai iye aona kuti ndasumudza musoro akangodai so ndichibva ndati okay panapa ndakuda kuti nditize vanhu havatoda kutondibata hana yetondiudza kuti hapasina kumira mushe ndichibva ndavhura zipi ndichibva ndatanga kubuda ndikati panorasigwa mvura ndepapi kukaipapapa maakatovhura zipi ndakavhura aiwa kuita kuti vanhu vadhibhe plus apa ndasiya mari iri pasi kuti nditize vanhu vaya vanhu vaya vakati wakajaidzwa ivo vachibva vabudawo vachibuda payapaya ndiri payapaya ndichifamba ndakadai kuka iwe shamari mirapo ndati imi makajaidzwa ini kuka kwese kwandikuda kumhanya ndichienda kune mapurisa kwakazara vanhu vakazara mudondo muya tete ndangoti ndichimhanya kudai ndichibva ndakuti ga ndichimhanya kudai ndikakuti ga ndichimhanya kudai ndikakuti ga ndopandakazoti pu ndichidonha paya ndokusungwa kwamakai ndichibva ndasungwa iya maoko aya ndakasungwa iwaya idzi dzakasunga apa njema dzichibva dzaenda pamusoro tambo iya yangu yekunosungisa mombe yaiya ndo yakazondisunga yakadai apa vakabata tambo vari sekwamuri ikokoko ini ndaifamba ndiri mberi vakabata tambo iyaiya ndo masungirwo andakaitwa tete. Alright. Ko vakomana venyu vakomana vakomana vanga vari vekukuku okay vanga vari vekukuku hapana zvavaiziva havana zvavaiziva vakatovhundukawo vamwe vacho vakatotiza vanga vasingazivi plus vanga vasina basa navo ivo vaida inini. Alright, okay. So mabatwa makaenda kujere makaenda kukoti mukabva mapiwa mutongo handitika makapiwa mutongo wakaita sei? Right, ndakabva ndasungwa ndichibva ndaenda pagokwe senda ndichibva ndazodaniwa kugweru kuwawa ndichibva ndazotongwe gwarufu chigou chekuurawa condemn section ndatonge gwarufu ndibva ndagara 22 ndiri 22 years muri mujere. Alright, time iyo mamune makore mangani pamakapara musvedza ipapo? Ndinganyepe pakukakuleta hangu handichazivi. Hamutozivi? Handizivi, asi ndodza ndakadhonza ipapo ndiri mucondemn section 22 years. 22 years. Alright, and then apa ndo okay 22 years muri pa death row makapiwa death sentence handitika okay. Time yanga manga muri kujere hama dzenyu mimi dzakauya kuzokuonai? Tete ipapo ndoda kutaura chokwadi kuna Mwari. Handina hama yangu yaiuya ende hama dzangu dzairegedza kuuya ndandisingadzishori nekuda kwokuti inini ndinda ndakatadza zvakanyanyisa vanga vasingauyi. Munhu aiuya achindiona
kujere aiuya wandanda kutoti hama yangu inondibatsira nditete Tuda ndo vaindivigirawo zvinhu kujere ikoko ndo yanga iri hama yangu yandaitoti hama yangu ndakutonyepera vamwe ikoko ndichiti handisisi vangu handimaona ndo vaitondivigira saka makatoudza ndiri hama chokwadi ndo zvandanda kutoita ndainini hama chaiyo ndandisina. Alright, I think isusuka pataiuya kujere taizongotsvaga vanhu vasina kana munhu anovashanyira especially around this time yechristmas tongounganidzawo zvinhu tongouyo tongoitawo zvatinenge takwanisa zvokuti unonzwa muna inde 20 years ndiri muno handina kana chandinacho ndofunga saka makatonyeperana mukato samatoti nditori mwana tete Tuda havana zvavo kuzondibvunza havo kuti ndeve kupi asi ndaingotaura muchingonyema iyi hama yangu tete Tuda ndoda kukutendai zvokuti Mwari ngaakuitirei zvakanaka nebasa ramunoita rakakura. Alright, ngatichiita iso mamujere 21 years makore akawandisa vanhu vamakauraya ava mamusingavaoni here muhope mamusingaone mahura here zvaifamba sei? Totenda tete zvaiitika ndezvekuti pandakasvika handanga ndisina mahora andaiona asi ndakazoti ndagara mamusingatyi here makujereko? ndaitya zvaiitika nguva yatakasvika yanga isina kumira zvakanaka ndo patakasvika panana Chidhumo ana Masendeke makore ana Chidhumo ndakagara navo kavaya pavakabva vakambodzokera vakadaniwa iri Friday pafa mukadzi wangomo paya vachibva vadzosigwa kuchikurumbi vachibva vazodzoka ndanga ndiripo. Vana Chidhumo vakazourayiwa nana Chauke paya apa imimi mamuriwo padeath row takatomira tiri palaini makamirira kuti mupinde munodimurwa musoro. Saka tete zvaiitika ndezvekuti inini tete takanamata kana muchiwa nyaya mama kunamata tete ndaye ndisinganamati kasi ndakanamata ndisingadi ndichida kunamata ndakanamata ndisingadi ndichida ipapo paitoita kuti unamate ukoona vese vaiita nharo vasingadi kunamata tete handidi kunyeperai vese hapana akawanikwa vamwe havana kusungirigwa vamwe vakangofawo kungorwara mumwe aingowanikwa akadai akangooma vamwewo ndo vaiita skiri dzekuda kuzvisungirira vamwe vachiedha mudhuri breni dzozangana neropa ndo zvaiitika ipapo. Tete takanamata tikatsanya nguva iyoyo pachiurawa vanhu ipapo asi pandakazonamata stereki tete. Alright, apa muri padeath row vamwe muri kunzwa kuti uyu atorwa atoenda atofa uyu atoenda atofa musoro menyu chii chiri kuitika? Tete musoro vanhu vazhinji vane BP vaigarako ndava tete daily zuva rakasikwa naMwari unenge usingazivi kuti nhasi chii chichaitika. Ndamutemo wokukoko ndowokuti waitika na ukaitigwa zvakanaka totiwo vaita rudo rwekuti tiruda kukuitirai zvakanaka munotanga ungofunga kuti kuvharavhara pane zviruda kuitika asi pamwe pane pasina vanenge vachingokuitirai rudo saka kugara wakasungunuka wanga usina asi ivo vachikuchengetai zvakanaka ndava avo inenge isiri mhosva yavo asi inenge iri mhosva yekuti iwo wakanzi chengetai munhu uyu akamirira zvakati. Handimaona zuva racho rikasvika vanoita basa ravo sebasa ende kuti wakadii kana kuti wakadii ainhema vanokutora chete ende munotoziva kuti nhasi ndingatoenda ende nguva dzavaibata kuma2 muna June July ndo mazuva vaibata yayo motonzwa munhu achienda ndamadhoo acho handiti akatarisana pane passage saka anenge akatarisana kudai zvekuti vakanovhura madhore uyu pasi paiwo unobva watotarisa apa wobva wato munhu kana achibatiwa kaakuenda kuyakuya usiku anotokikirisana nevanhu achichema akutoenda kuchipatara ari kuchema ari kunamata ari kuita I'm trying to imagine that moment. Tete aurari tete unofunga kuti unonamata pamwe ndinazi tete takanamata misodzi inozara apa ichierera apa pasi apa paapi huma iyi
uchinamata uchigogodza pasi sose chaichidhamba kura chaichiya kuti Mwari akunzwe. Ora apa muri kunamata muchiti chiko kuna Mwari ndiregerere Kuna Mwari here taitaura. muri kuti chi Taitaura kuna Mwari kuti Mwari ndakakutadzirai. Ndakatadzira nyika nevanhu vayo. Ndakakutadzirai Mwari pane zvandakaita. Ndo zvataitaura tete tichinamata. Tete taitsanya. right. Tete taitsanya. Pane murume umwe, tete murume yeye handina kumbomuona upenyu hwangu. Asi murume ndakangomunzwa. Ndakangomunzwa nevamwewo vaitamba bhora kumasiklas uko. Anoiprofita Elijah. Alright, okay. Ngatimbomirai ipapa, chimbomirai. Saka imimi makazobva pa death row after how many years? Ndakaita 21. 21 years. Makanzwa sei yange ringuva yeamnesty, right? Pakangoita kaaministi kakaitika ipapo. Ndichibva ndadaniwa. Tadaniwa isi mutemo wataingoziva ndokuti uchibuda dhoo unodaisiwa maoko kumasure. Unoisa maoko kumasure, woisiwa njema, woisiwa dzemumakumbo. Ndo zvataingoziva upenyu hwedu hwokusungwa. Asi papo takai aiwa, muri kuisire maoko kumasure. Tafamba paita svika, unenge uchingoita semombe. Andimaona? Uchikangofamba soomira padhoo. Kukaita ati budai. Handei kuofisa njaji. Madzikisiwa wamulife. Tete pandakaudzwa kuti ndaamulife ndakabuda ziya. Ziya rakabuda, ziya richierera kudai. Nekufara. Kuti ndabva pachigohwe ichi. Kasi ndaudzwa kuti upenyu hwese mujere. Kuzongofa nenguva yaMwari. Ndongofa nenguva yaMwari. Zvekubuda panze tatisingazvizivi izvo. Isi tatisingazvizivi kuti kunobudiwa. Tete ndasvika kuchikurubi. Yeah, taurai. Ndasvika kuchikurubi. Tataurirwa kuti munogara so, ndagara kuchikurubi. Gore harina kupera. Ndichibva ndadaniwa kuchaplain. Alafu majarada musenda koti muya. Ndamhanya paya ndandiri stage wemuya yakamusenda koti. Ndamhanya kuenda nosvika. Kuenda na padre ukaiwai kuno kwande kuofisa njaji. Tanosvika kuofisa njaji. Tagadzikwa pamacheya zvatisati tamboitiwa. Mutemo wokujere ndo wokupfugama. Unopfugama. Musi uyu handina kupfugama. Ndakaigara pacheya apa. Ndagara pacheya uka staff yane tea. Uyane tea paya staff. Ndadirigwawo mukapu. Ine mukaka. Mukaka taiziva kana mativigira paya. Kana kuti ojere musi warenge rangowana kuti rakuitire mukaka. Tabikigwa tea paya. Ukaila mumajarada takudana panapa. Makorokoto. Tateerera paya. Alright mira. Ndaona usanjaji auya second auya. Ukaila mumajarada makorokoto. President. Atitakuregerera. Amnesty. Kubuda kuenda kumba. Kuenda kumba. Apa hembe dzatorongiwa ka. Apa paipa pawakanditaura paipa ndakabva ndabvunza kuti unopfeka saizi hani. Bhutsu. Ndikati saizi yakati. Ndatoona pasaidi apa. Pane bhegi riripo pakatoisiwa hembe. Pane bhutsu dziripo dzebrown dzakatoisiwa apa. Tete munoziva ndakagara pacheya paya so. Alright. Ngatiite so. Tisati taenda panguva yokuti makuzobuda. Mataura kuti ndanda kunamata. Right. Handi ipapo to. Tete ndanga ndakunamata. Ndakunamata ndichinamata paya. Munongoziva vanhu kana makunamata muchaiti hustubborn. Muri kunamata. Right, mukomana kuseri kwataionawo bhora rekuti kana tikakwira pawindo totaura navo tichivaraigwa nevanhu ndavaisi taiti ndo vanhu tichitaura naye paipa kukaisha Mwari ariko pane vakawanda vaimbouyawo vechechi vaipinda ikoko ukainowo pane umwe muprofita muprofita uyu anoita kuti zvinhu zviite ndichibva ndataurigwa zita rake sekutaura kwandaita paya tete ndakatanga kunamata ndichitaura zita rake munhu uya zvandaingowo mubhaibheri kuti vaive vachimboveko kudhara
papa nevaprofita vakadai waiti ukatedzera muprofita uya seuya muprofita akamboti paakasvika pachirikadzi chirikadzi yaserwa nemafuta mashoma ndo zvandaiita ipapo saka ndaiti ndikangotaura nezvavo right tete ndisati ndaenda ikoko ndakudzokera pamunhu uya munhu uya wandakaita zviya uya mukadzi uya tete ndaiti dzimwe nguva kana akauya ndaakurota ndo pana chida kunzwa kuti pezvipo hatina kuona zvipoko here right tete vaiuya zvavaiita musuya ambuya natsano vaya zvavaiita musuya watatiri mubhawa uya vaite vachitamba marekodzi aya kwasa yai ndo yavaitamba mushopu yai saka ndakavaona vachipinda vakasunga dhuku yavo so vakapfeka rogwe ravo range rine mavara vachipinda pai musero mangu mamuri saka ndakawa dhoo riya richiti zvinoita dhoo zvekuti kiyere kuvhurika richivhurika dhoo kudai ndichibva ndanetsa kuona kuti dhoo razarukwa ndapepuka ndichinetsa kuona kuti uyo munhu uyo andimaona tete pana izvozvo ndichiona izvozvo tsano vaiva vachitamba vachibva wabuda ambuya vaiva vachitamba vachida kuti vabude kudai ndakabva ndaona paita zinhu rakakura kudai zinhu rakadai remunhukadzi rakadai so rakakura kudai tete munoziva zvandakaita ipapo tete zvandakaita ipapo ndezvekuti pana ofisa vanenge vari papaseja vanenge vachifamba ndakadaidzira ofisa zvekuridza mhere zvazviya ofisa vabva vamanya vachibva vauya ndati ofisa dhoo rakashama hamusi kuona kuti dhoo rakashama here ukana ofisa dhoo ripi rakashama ndati dhoo rangu rakashama ukana ofisa iwe dhoo rakavhagwa iri uya padhoo panapo uone dhoo rakavhagwa iri ndakabva ndafamba ndichitya paipai ndichienda paipai ndichinosvika ndichibata kudai ndikaona dhoo rakavharika tete zvakaramba zvichiitika zvinhu zvezviya ndichivaona saka zvakazopera sei ndichibva pakutsanya apa mhuri yezimbabwe vhidhiyo ino ndiri kuikatira pano kuitira kuti isanyanye kurebesa nekuti ikarebesa vamwe vanozobhoikana kuona chinhu chakanyanya kureba. Ngatisanganei panext episode tinzwe kuti zvii zvakazoitika. Ngatisanganei pachikamu chinotevera.